pabute pepe nevanoenda kumasango. Yes, I understand kuti mamuchita zvekuwoshipa, but ndaida kunzwisisa kuti imi munozvitora sei muchitendero chenyu. One thing that I want to tell you, ndechekuti chinonzi faith, it's personal conviction. You don't need to judge people how they serve, how they relate with the divine. Okay. Because right now, even I'm a Christian, it's because I have a personal conviction. You are unita je Islamic. Aripo munhu wekuti right now atigoni kumutsetura kumubvisa ipapo. Why? Because ane a personal conviction. So you kana uchiita zvekunamata Mwari uchishandisa manamatiro aitwa namadzibaba edu, and you feel you have a peace of mind. You are connected to the deity. You are connected to the divine. It is well with you. But azvibatsire manje inini kuti I have my personal conviction about Christ. You understand? Then you try to convince me to join Islamic religion. It won't work. So what works for me is according to my personal conviction. Okay. So I don't condemn munhu anoenda pasi pemuhacha nebute rake achirova maoko ake. That is according to his or her own personal conviction. All right. I am not in a position to condemn. Right. I'm not in a position to judge. Right. Because it's about spirituality. I think I've apa munenge apa ndanzwisisa point yenyu yekuti munhu anotenda mune zvaanotenda. Exactly. Munhu anobhilivha mune zvaanobhilivha. Because faith is personal. Faith is personal. Haudi kuzoti iwewe mambo maseka ka munenge mune muono waminawo. Ndakuseka hangu kuti semunhu wamufundisi ozopa conclusion yekuti munhu anotenda zvaanotenda yetize iwo vari munhu wamufundisi. Okay. Saka vanenge vachiparidza chii kana vachiti munhu wamufundisa ndiko, but at the end vazoti munhu anotenda zvaanotenda. What do you expect me to preach? Semunhu wamwari tinchita Don't say semunhu wamwari. According to my personal conviction. Ndanganisa ndapedza utsanangura, ndipei time mamuchitaurawo ndakanyarara. Aiwa imi ma-interjector, you supposed to kuzopiwa time nevava ma-interjector my conversation with this one. No, ndabvunzwa kuti maseka handa kuinterject. Chinonzi kuinterjecta kuti muchitaura ndobva ndatokukatai kana ndobva ndakubvunzai. Mataura imimi avakatoti it's a response, it's a reaction. It's not an interjection. Kuseka it's a reaction. Saka ndainterjectani T-man. Okay, let's make it simple. Indeed, let's make it simple. Mimi katsanangura indotsanangura. Ini ndaseka, yes. Kuti zvangu nditira fani kuti no semunhu wamwari anoparidza munhu anonzi mufundisi. It's a big title. Takatokura tichienda kuma Sunday school, but munhu wamwari akazoti akataura ozopedzisa kuti munhu anotenda zvaanotenda. Even pari pakrusade vanongodzokera vari zvavari. Ndo zvandisetsa. Maybe nini kanibabatsira or ndikubatsire manzwisiro andaita kwavabva nekwavanga vachienda. Point yavange iri pakuti at the end of the day Mwari one, but vanga vachitaura kuti munhu anotenda matendero ake ekunamata Mwari. Because vamwe vanogona kuenda pasi pemuhasha, but pasi pemuhasha ipapo vanenge vachitaura zita raMwari futi. Maybe amen kana zviri izvo. Okay, let me explain this. Ndatanga kuti faith is personal conviction. I'm a preacher. Ndikaparidza vhangeri, basa rangu is to convince people. Because ibasa ramu yamuchene according to my conviction. Basa ndikaparidza kudai anoconvicta munhu kuti atendeuke kune vhangeri randaparidza haasi inini. Ndimu yamuchene. I'm just a vessel. You understand? So let us say mudzimu nizozo. Before the Bible was introduced to Africa, kwakusina Holy Spirit. Kwakuina mudzimu unoyera. Nizozo. Because the Holy Spirit was introduced in English, in the missionaries. Sangati tisusu mudzimu unoyera. Waku convicta imini. Nizozo. Kuti itabute. God can do that. God is not limited.
The problem yaitika in our Christianity, we limit God. We put God in a vessel. And we say, Mwari, itai izvimsaite. Mwari, itai izvimsaite. Munozviziva here kuti Mwari anopa instruction yerute kukuna queen. Kuti chironda chake icho ndizvozvo. Tora bute murizore pachironda ichocho. Queen obva apora. God can do that. But the problem yedu ndeyekuti susu we have confined God to certain dimensions. And tobva kuti iwe Mwari otobudgeta izvosaite, izvimwari izvosaite, izvimwari ita. Saka tikaona bute chatakutofunga is demon. Saka zvinhu zviri mubhaibheri rezvo. He has just explained to us. Aiyo, vaexplainda zvinhu, but I'm asking kuti pavanga ichinini pandinoparidza shoko pandoita sei, mune muchiparidza according to the Bible, handiti? Then mambo ava ndakambovanzwa like mukufamba mustreet umu, mambo vachiita against the Bible. I mean if I'm not mistaken. Handizvo chokwadi. Or maybe let's start by asking him, because kuti ndiani Kuti vanhu vanzwisise. Because mukangotanga kuti takambovanzwa vanhu maviewers edu vada kuziva kuti ndimani makabva kupi, mozopindura question iyo kuti kwamakabva ikoko Munhu waMwari aripo achinzwa question iyi kuti muzoti imimi mukupikisana negwaro riripo iri zvanga zvadini. No, pakanaka. Inini ndinoitwa Mwana Wevhu. Ndo zita rangu randinofarira kuzvipa nekudaidzwa naro nekuti ndinobhelieva kuti inini I'm an African. Africa is my motherland. Africa begot me. And I'm a son of the soil pachirungu. Rekuzvarwa naro ndinoitwa Agrippa Guti. I'm just an ordinary Pan-Africanist who is seeking the truth, who is also unlimited in terms of research. I'm a reader, I'm a consulter, nevakuru. Ndiri munhu anoda kutsvaga chokwadi, aripo pakutsvaga chokwadi, ndichibvunzawo nezvimwe zvatakakura tichinzi zvazvibvunziki. Ukabvunza izvi unenge uchinzi washora Mwari. Ndo Mwana Wevhu in short. Okay, Mwana Wevhu anokwanisa here kuti explainera, because Matthew a Pan-Africanist. Yes. What is a Pan-Africanist? A Pan-Africanist is someone who has the ideology of driving Africa as a whole. Kuti tive a united Africa, tive a limited to none Western influence. Isiso hatitendi mu-Western influence, whereby tinoudzwa unzi zvinhu zvese zvinobva kuma-Western countries it's better off than zvedu isusu. Saka ndo that's our position as Africans. No, zvedu isusu is of much value, but kungoti takatengeserwa fear the so-called men of God through the vachishandisa itu chombo chavo chinonzi Bible. Ndo chaita chino isusu. Saka we are in a position that no, as Africans we stand as Africans. Sunday school, yes. Some interdiction yamboitika between the bishop and yourself. Yes. Imimi pamakakura muchiti imimi munoenda kusunday school maiverengeswa pane mabhuku ayataipiwa kusunday school ayachikala this is Jesus, Mother Mary, Joseph, makazosvika papoint yekuti hamuchabhelievha izvi makumati mafani names nhasika, but nguva iyoyo angatori manames zvenguva iyoyo. That's very true. Asika musati mafani names, they are funny names. Vanotobhelievha wochi mafani names iwayo. I'm here to help them as well. Alright, saka imi makazosvika pachinhano pachamuri nawo kuti hamuchabhelievhe Bible. How? Thank you very much. What happened is kuti uchikura semwana anongozvarwa, number one, you don't choose a family. Unongozvarwawo. Then like a normal family, sevanhu vatema unongoendeswa kuchikoro, hauchoose even an education kuti ndoda kunodzidza pakati, because unongori mwana. You are under the guidance and influence of the parents. Vane madecisions avo avakaita. So as just like a normal kid, taingoendeswa kusunday school, tichinongonodzidziswa kunzi Mary was the mother of Jesus, Mother Mary, Holy Mother Mary, ndo vatsvene kudidi zvakadaro. But nekukurawo ndaienda kuchikoro, nekukurawo tine zvinhu zvatinosangana nazvo. Toita zvimwe zvinhu zvekuti ndakatombobvunza kusunday school when I was young
ndakanza kufanira kubvunza zvakadaro panyaya yekunzi Jesus fed 5,000 yevanhu. Ndakatongobvunzawo semwana mudiki kuti chingwa ichi chaibva pari because 5,000 vanhu vakawanda. To me ndaidawo zvinhu zvine logic anditi zvikanzi no we don't ask those people. Ndaula ngokupikisa ifiti msati maenda kumberi. Yes. Logic yenyu ye 5,000 fish. Yes. Anditi. Kudala like back then in our African culture. Yeah. Vaitonokumbirira mvura yobva yanayo. Saka Saka yaibva pai mvura iyi. Very good. I think It's an example okay. no Vakakumbirira fish dzikauya. yakada kufanana and yakada kufanana in the context. Kana mhuka iri padhuze wotoita sei wotoibaya. Exactly. According to our culture isusu tine vanhu vaitozvipupura. Indakakurira kumusha ndichizoya kuHarare. Ndine vanhu vaitowitnessa first hand kwete kuti vanoti takanzwa. Sekuru wangu achitoti no zvaidai kune mamwe practices amusina kutotaura inini atoitoitwa kuti tinoona kuti tichitoita partake chivanhu chedu isusu aitoita ndichiona inini. But when it comes to this story of Jesus, it's now a book. Zvinhu zvangonyorwa zviri kunzi zvakaitika uko 2,000 years ago. Munhu acho ari kutiudza he was not there. It's just a book rangwari kunzi no this is what happened, believe in him. But mambo muri ipapo ndimbokubatsirai kune vamwe vanhu vakatoekita mafirimu amusina kutoona. Kune zvinonzi kupasana chiya zvekuti nyaya idzi ndemaziro angu nyaya dzinofamba dziita kupasanwa because zvimwe zvine at the end of the day there's no way yamava muri kuemi 2,000 years ago. Yes. There's no way yamava muri kuemi 100 years ago. But ndo saka paine basa rekudocumentary ari. Well then that's fine Mr. T. Let me help you there. Nyaya tiri kutaura ndezvayo ndeyekuti just like here muno tinodzwa zvambuya nahanda. We were not there. Tutaura zvekuma 1700 1800 and tanga tisiko. But we've got oral history and we've got a written history iripo. But when it comes now panhau dzeBhaibheri and dzimwe dzacho ka zhinji dzacho dziri muBhaibheri dzinoita defy logic. It does not make sense some of these issues because tinozolimitwa kuti tirizine kana kuti tibvunze because at the end of the day no just have faith, believe in this. Yes. Ndafarira kuti namufundisi. Exactly. Zvotobva hambo kutsigira panyaya iyoyo. Nokuti ndivabatsire munhu waMwari. Vanotaura nyaya kuti he's a pan-Africanist. He condemns kana kuti it does azvaitire zvakanaka kuti mapan-Africanist havaitirwe zvakanaka nezvinhu zvakabva Western. Yes. But he's speaking English. Since that time English. All right. Since that time this is a pan-Africanist. But vanotowanza chivanhu chekumiru pamutauro. Yeah, patient. Are you with me? Saka pan-Africanism yenyu munhu waMwari munofanira kunyatsoidefina moirarama. Pamuri kuti mwana wevhu pepe tofanira kunyatsoona ivhu racho pamuri zvichitangira pamutauro wacho. Mutauro ndofanira kundiudza kuti pana mungade muri kutotaura mashoko eshona ekuti ndingade nji pamwe ndiri kutombogugula kuti shoko rataurwa pana patsumo ika riri kubva kupi. Asatangata necivilization tingotanga nepan-Africanism yamuri kuramba yamuri kuti ainenge ame pan-Africanist ndiri mwana wevhu nenge muchina ndakagara panapa. Saka upan-African mamatobhorowa language ndechipindura mira yenyu yacho inini ndo maiti tsve pamunongotaura padikidiki. You see when I was in grade 5, you see when I was growing, you see pan-Africanism when Nkoma Agrippa tomboti decide chana ndochiya nyaya yeBhaibheri. madoni ndimbodaira ipapo pakuti mozoenda kuBhaibheri. The issue yandiri kutaura the reason why I'm speaking English is just simple communication. This is
a public podcast ichaonekwa navanhu vakawanda of different ethnic groups. Saka I think the intention as well is kuti isvikewo kuna vanhu vakasiyana-siyana. Zimbabwe is a multiracial country. Ndo reason handingagoni kuuya panapa just because ndati I'm a pan-Africanist saka nokutaura nechiona chete ko mundevera anondinzwawo sei asingagoni chirungu. After all, English is just ndo yatakati standard communication inonzwikwa nemunhu wese. Yes. If this podcast, this conversation, if it was going to reach out to vanhu vakasiyana, pakutanga tikatanga neEnglish because do you understand vanhu vatinavo kuti tine mandevere. Right now there is somebody who is in Mozambique who doesn't understand Shona, who has to speak Portuguese. Tikade tutotare neEnglish ipapa. But because wait a minute my brother. You are a Pan-Africanist. This one is a Shona. I am a Shona. You are a Shona. He is a Shona. These people are a Shona. And 80% of people who are going to listen to this conversation, this podcast, they are Shona people. Or how do you guarantee? Facebook and YouTube is giving statistics. Is it limited to Shona allness? Well, let us aiwa tutaura mafekisika you cannot guarantee kuti hanzi vanhu vachaona vanhu vakati aiwa so okay nai munhu wamwari saka chitiudzai kuti since mati 80% can you also tell us kuti varume vachawanda here kana kuti vakadzi vachatera podcast because matone 80% imwe yandachitaura tiri panyaya yebhaibheri ndiyatachiti vakati vakaverenga bhaibheri 5 times and yes 5 times from Genesis to Leviticus to Revelation then vatadzoka foot back 5 times tinozoona kuti pamwe ndine pandiri kurasika saka vaneka kupokana futi nebhaibheri vakaverenga 5 times ndinoti vanyatsobvunza nai where exactly pavari siri kunyatsonzwanana nebhaibheri because one there are two things there is the Bible and there is the word of God. These are two different things. Now the Bible, it is a container of the word of God, just like this bottle. But so the Bible, it is the word. The Bible is the book. From the word Biblas, it simply means the book. So we can have many books. Just I'm just Holy Bible. Kana kuti buku dzvene. Chazoita kuti izonzi buku dzvene inhau dzamukati mari. So it is the word. So there are two different things here. There is the Bible. The Bible, which is the book, which contains the word. You understand? So when you read the Bible, carnally minded, novel, and you can come up with nothing. But when you study the word of God, which is inspired by Him, God gives you revelation out of the word, which is not the Bible. So but I want to see Bible, Bible, you understand? From Biblia, Bible, book. But also to Holy Bible, Jakureva kuti irasi ane magazine. Rasi ane mabhuku Wilbur Smith, achaverenga. Rasi ane mapesetas. Mapesetas iwe andori maBible, mabook, but they are not holy. Why? Because zviri mukati zvacho hazvisi fiction. You understand? So patarwa nyaya yeminana. Yekunzi Jesu wakaita minana, but minana yacho there is no logic. I'll give you a very good example. Nabota ndikati azvireva kuti Mwari kuno kuAfrica vakanga vasingafambi. Paitwa minana kuIsrael. Ndizvo Mwari vaitoita minana. Ndosa muchiona kuti Balaam akanga ari muprofita. Did you get it? Balaka aitwa muprofita kuMoab. Zoreva kuti God is not limited. He is a universal God. Kusataura kwake kwatiri nhasi panapa zvino kuti Mwari havasi kutaura. Makamboenda kuchina? Okay, makamboenda Canada? Yeah, Canada. Have you been in California? Yes. Have you been in Chirasauta? Chirasauta ndugu. Buero. Buero. Have you been in Japan? Japan no. Hong Kong? No. Thailand? Indonesia. Zvinorevera kuti Indonesia iko. Aiwa iriko. Saka kusaenda kwenyu kuIndonesia hazvireva kuti Indonesia iko. You understand what I'm saying? Saka kusafambwa naMwari panapa. Apa vanotaura kuti Jesu waitambanudza zvingwa 5. Musataura Jesu chete. Ngatiende kuna chaminuka.
You understand? Why kakatende? Achinoera tende paruware. These were miracles that was happening. Like I said before, kuti varungu vakangozouya ndokavademonize zvataiita isusu. I agree with him on this side. You understand? Varungu vakangozvademonize zvataiita isusu. Zvakuita kunge kwaJesu chete andata yamuprofita. Vakaenda kunochera mvura kunonzi kuJordan. Kwakutoenda kutoti tine mvura yehupenyu yavo yakunouya mvura yehupenyu. You understand? But tine mvura isusu ukaenda kumapako kune mvura dziriko dzaitoti dzikamwiwa vanhu vaita kana vairwara vaipora. But because varungu vakaya vakademonize zvinhu zvedu isusu vatazva kuti madhimoni ndosaka muchiona izvezvi vanhu vachizara kuenda kumutemwa maundeni. But mufundisi muri ipapo pamanditi tine mvura dziri kumapako aizvisiri zvekukonzeresa kuti mvura idzi dziri kuendwa navanhu vakasiyana siyana zvitendero zvakasiyana siyana. Saka zvitendero zviri kuzoenda zvacho zvamuri kutaura kuti zvaenda kunze kwenyika kunotora zvinenge zvakuona pamwe ngemvura iyi yakasviba just because yaendwa navanhu toti vekujohani masowe toti vanoita zvechivanhu toti vanoita zvakati asiri zvo zviri kuzokonzeresa here kusodaro. Izvozvo hazvisizvo here zvimwe chete. Musafunga kuti uyaenda kuJordan river akakwaya nemvura musafunga ndiye ega atanga kuenda ikoko akabhilifa kakamazotaura ndofunga yakakekuzoti nekuti kuna rutendo vakasviba. Saka takuya panyaya yeholiness nesacredness. You understand? Kuti hakuna kusingafani kuchengetedzwa utsvene kunyange kuchivanhu. Hatigoni kuita matare echivanhu takasviba. Wabva futi kunoita upombwe. It won't work. Zvimwe chete nekumuslim auku kune zvimwe zvekuti hakutogoni kutogara kupinda matende avo wakasviba. Saka holiness and sacredness kuma-religion ese is up. Zvoreva kuti Mwari wacho whether ndowekumuslim or ndowekuchivanhu kana kuti ndowekupi, it means this is a holy God by end of the day. So how many gods do you have? Sorry? How many gods do we have? We have one God. You have one God. Ndanzwa mati Mwari uchakati nechakati. Hamubvunzwa ndakambonzwawo umwe. Religions. Zvakuti kuMuslims vana Allah but it's the same God. Vanongomusedza kuti chi Allah. But kunonamatwa kachimuti aiwa kune vamwe vanozonamata na Buddha vana Baphomet. But what guarantees that kuti Allah wekuningirikini weku Islam ndiye the same God? They say it. Yes, they do say it. Buddhism, they say it. Not Buddhism, Allah. I'm talking of Allah. Okay, Allah is God different to religions. Who they don't believe in is Jesus. They've got Muhammad. Okay, maybe you are missing my question. Ndiri kuti inini mati zvitendero zvakasiyana but it's one God. Do you have anything concrete chiri solid chinogona zvesure? Hinduism, Buddhism, Islam, Christianity, ATR, they are all going to one God. Or patori nema differences pama deities iwaya. Okay, that's a very good question. Sinogona kuti wapindurira vana yet it's different and I don't think you are in that position. Yeah, that's a very good contribution. Anyhow, I personally, according to my conviction as a believer, I believe in one God who is in three offices. He is not unified to himself, but he is in three offices. That is to say, God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Then if you go to Muslim, like what you said, they believe you also in one God, but this God is unified to himself. Anongori one pachati. Then we go to Hinduism, like what you, Hinduism, I don't want to judge, but you see, the moment Pachutaka Kunamata Ichi, Samangari, Quantiri, then that's something else. Okay, ndopanatula clarity kuti. That's something else. Kana mamboti mimi there is one God and namatwa nema religions ese ndopanatula kutozoti aiwa azvigone kudaro. Ngozi vanhu vanodimba. Vana Baphomet. Yes, and muri kuona manje. Yes, vana Mwari vakasiyana. That's fine. Yeah, vana Mwari vakasiyana. I agree. Yes, maKristu zvavo ana Mwari wavo wemuBhaibheri wa ndiwa Abraham and so yes. Takazosiyawo taona kuti for some reason I think changopedza college. Ndatoona kuti hazvina kwazviri kundiendesa futi because ndiri kuva limited and kungobvunza ichi chete ichi. No, you have to faith. Okay, so sorry. Maita almost 5 minutes. Let me explain.
muchurch setup modern Christian ngatiti modern Christianity setup iyi inolimita mabelievers vanongoro at the end vanozongonzi you have to have faith unofana kutenda but ivo kana vari on their hand anditi they preach a lot about God anditi vanotitengesera fear in the name of Satan chino Satan chino kusafamba kwezvinhu zvangu zvakanaka zvekuti I can even question kuti ngoni kana chegumi chacho ndiri kubvisa mari dzacho ndiri kusiida unongonzi hausi kutenda haushayirwe reason come what me there is always you are not doing this it all comes back to me so this God as for me this God of the Bible is a very evil God anditi ane utsinye usingaite hwekuti isusu sevanhu we are guaranteed kuti the so-called heaven zvakunyatsotaura izvi boy zvekutodaro I've got something ndosandati ndiri mavhesi anditi I went through the Bible 5 times anditi ndikatoona kuti noka chikristu kaichi chikutonditisa murombo ino vanhu vazhinji vari kutoitwa kupuwara varungu vachitanga kuuya nebhaibheri munomu anditi tinovati varungu nekuti vachena paganda vachiuya nebhaibheri vakauya 1890 around 18 kwaitwa before that there was Berlin conference anditi kwakadivide kwaAfrica kuti tuyozopambwa kuno kune maimperialist then came mamissionaries vakabatana nemaimperialist ana C.C. John Rhodes vakatanga kuvaka machurches what was their interest anditi tikatanga kunzi sei manamatire enyu amunoita itai soso izvi zvazvina umwari vatatorerwa minda yedu isusu we became slaves vatatanga kubhadhariswa tax nevanhu vakabata shoko ramwari dzvene riri kunzi namufundisi se holy word of God ndo rataishandiswa kudzvinyirirwa isusu Ephesians 6:5 inobva yati iyo slaves obey your masters who's slaves now isusu mwari wacho ari munhu wese tamaslave futi musame Bible it's the same Bible riri holy riri kuti isusu maslaves because vanhu vaibopwaka vachinoendeswa kuAmerica vachinonzi shandai vachivhurirwa vhesi iyo it was used to justify saka kukauya education system kukauya governance system muri kuona nemacolonialist iwaya vikachinja kurarama kwedu isusu vanhu vatema we became objects instead of human beings zvadaro izvozvo kana varungu vakatiunzira masystems ese emagovernance emachichi ndopavachatipa here chitendero chechikristu chakanaka ivo vakamboti bopa tine hama dzedu isusu dzakafa dzaitwa maslaves nokuti nhasi vamwe vanhu vakamuka kwanavanhu vachina they panic vanongofunga kuti tine vanhu vane mascars tine history iri unjustified nhasi because of this but they used the Bible that's where my issue and taenda mubhaibheri macho a lot of contradiction just a minute from Genesis to Revelation God is saying this now on that verse God changes again God is saying this God changes again there are also funny stories dzekuti uchitodzinzwa iyoka uine perception yandinayoka it's absurd and zvimwe zvacho hazvina kana scientific proof let alone logic mastories ari mubhaibheri for example inini story yakatitanga kuita nditotanga kuti no hapana kwatiri kuenda nechitendero the story of Noah tichitanga pachaicho zvinonzi nyika yese yakapararwa how on earth flood yese yakaenda kunoko nguva iyo we had Chinese anditi maastrologers vaikipawo marecords hapana kana historical scientific evidence yakanyorwa nitaura zvechokwadi mvura yakambozara pasi after that anditi after that inga maputaurawo ndakanyarara I think maybe from what you gave me and what is happening seems like we are now in a debate. You know what I think is from the blueprint you gave me and what is happening now. Before I answer him, I think we are not in a debate. You are just saying your point. From the notes you gave me about this and where we are going, I don't know. I think the main point here is mukoma vane muono wavo ina ndingati ndinobvumirana nawo or ndorambirana nawo but sekubatsirana kwete nchida kuita kuti muono wavo sepavataura kuti for example bhaibheri anditi imi mufundisi muripo munogona kutibatsira kuti aiwa vanogona pamwe vari kugona pakati or varasika pakati like even about the Bible I explained about the Bible
I explained about the Bible. This one, he reads the Bible, not the word. He's talking kuti minana yakaitwa muBhayibheri. It does not make logic. Zvakaitwa naChaminuka, does it make logic? Kunokumbira sadza pamuhacha, is that logic? Zvine sense here izvozvo. That's why I said kuti it's unfortunate that he has spoken about written history. It's unfortunate kuno tatisina written history, tatine oral. Taipasa uzopenda mapapo edu, you understand? But we cannot isusu atigone kuti Bible ndere fake ndizvozvo. Munhu wamwari da kukubvunza iwe ndokupa phone iyi kuti enda undopa T-man. You understand? You want to phone iyi undotengesera T-man. You understand? Remember the Bible wanakuzwa neMajews. Bible yakuzwa nevarungu. And whatever the agenda they had their agenda, and we have to agree on that. Are we together? But the honest truth, that the Bible, it is the word of God, and God moved. Thank you very much, Papa Mpundisi. I don't think the Bible is the word of God. That's my. I will then Mpundisi. It's not a debate. It's a debate. It's a question and answer. Mkuru varikuti iyo life mauza chose avatu believe in Bible. Yes, I did. According to That's his conviction. If he has that conviction, the Bible does not exist. You understand? That's his conviction. If he has a conviction, that's his conviction. But the same conviction he has, I possibly impose on me, on how can we impose the same conviction on you or on somebody? But in because you have got your own conviction. Now, I'm a believer. I'm a preacher. I've seen God of the Bible doing wonders in my life. I've seen God of what I've prayed for sick people and they have testimonies. I have seen this God I am talking here. But according to my conviction, you understand? Because ndakatonyura mazviri. The missionaries brought the Bible here when the agenda he's right on that one. But the fact that it's not logic. Can you say that's not logic? Because the same God was doing miracles here in Africa. I usually tell people that right now, Pan-Africanism, I'll give you a very good example. Because right now, good people, but these were the prophets before the Bible came. And God moved using these prophets. Are we together? But I think when we you understand? Because this is a universal God. He's moving in Israel. He's using Elijah. Elisha. This God is moving to India. He's moving. Oh, we are going to Africa. This also. Kuna Elijah. Kuna area. But it's the same God who's using this people. Saka zvokuti uyo azoya neBhaibheri akazoti manipulate akazotimbunyikiza. Well, that's another issue. Saka apo tingati before zvamataura mamissionaries akazoya saka vanhu muAfrica muno vaitoziva Mwari kudhara. That's a very good question. Before Robert Moffat came in 1818, Robert Moffat came with the Bible, in short. Because I say God, people used to worship God here in Africa. Those are the ones in Jimbo Zaira. That's the madimoni. Zaire na Mwari. Kwenda kunyangani mountain. Ukaenda usaenda kuchino, usaenda kwakati, munofana kuita zvakati kuti muite se. Zvoreva kuti Mwari muno muAfrica takagara tinaye. But chakazotadzikwa patiri isusu ndechekuti varungu vakazoya kuzoti introducira Mwari isitagara tinaye. But pavakaintroduce Mwari uyu vakauya neBible.
vaine their agenda, their motive. You understand? But singareva kuti Mwari angasinganamata. Hatingagone kutaura kuti vakomana Mwari vakanga vasinga neAfrica. All these years toti Mwari vanga vasina hanya neAfrica. Mwari vangotisika, the black man, the black woman, vangotisika voti dhamba kuti I don't like you, I don't love you. Tongosiwa takadaro. That's not it. God was moving in Africa. God was using people in Africa. Miracles were taking place in Africa. Though rekodwa, but things were happening. I'll give you a very good example. Pani akabuda recently, ya Prophet Angel. Vachiti ndirishikiru. Ini kudara, leo garachuza ndichiti ndirishikiru levangeli. Before Prophet Angel, vati ndirishikiru. Leo ndirishikiru levangeli. What you say, not kana kupariza ndinoshikiru. You understand? Chisho Shikiro, before the Bible was introduced to Africa, Mashikiro, my prophets. These were the prophets. Right. Before the Bible was introduced. Okay, you want to say something? No, continue. Itaura ndinaida kumbupfura nemuka 1 ndisati ndapa Queen kamsati mapedza pfura. Exactly. Maprofita. Izvezvi zvinonzi munhu ane shari. A very good example. Ane shari chinonzi Agrippa ane shari. Vanhu vakuti it's a demon. You understand? But chinonzi shari. Mweya unopa munhu simba rechipo kana kuti rekuita zvinhu. Shari rekuvhima. During those days vanhu vaiva neshari rekuvhima. To provide for the family. To provide for the clan. Ane shari reuombarume. Vana Samson in the Bible. Dzakanga dziri ombarume. Varume vaigwira matunhu. But now taane Bible. Ukaona zvoti kada kutanga kuparidza izvezvi kuti kana kuti ngatinamate kuti ngatipirei kuna musika vanhu. Kungoti ngatipirei kuna musika vanhu. Mudzimu unoera. Tinokutendai nekuti matiunganidza pano. Ndakutonda kuita zvemashara. You get it? But that's not it. Maprofita akazouya because of the Bible. And ukatotasa muyu yatinoti kurudishona. Kurudishona edu amuna shoko kuti profita. Muna shoko kuti ushikira. Ndinenge ndachida kuti ndipfuure mchana pamuri but pani pamazotaura nyaya yekuti mashara apa. Pane pandakambobvunzwawo dzimwe nyaya nepangu pataimbodiscasa nevamwe. Matimi mishave rinopuhwa munhu rishave rezvinhu zvakanaka. Rishave rekurima, shave rekuita sei. Kune rakazonzi shave renjuzu rere. Zvikanzi aiwa hakuna zvinhu zvakadaro. Amino kuti munopaonawo sei? Ndiri kupindura zvanisina more information nazvo. Kuti about ameno mukoma Agrippa vanogona kunge vaine information on that. I would want to give people zvasinganyatsoziva kuti shave renjuzu. Because in what I believe, according to my conviction and the word, zvemanjuzu zviya kwandiri inini, that's demonic. That's demonic. Yes. Ameno mukoma Agrippa. Ameno mukoma Agrippa. Ya kuchivanhu chedu isusu kana tichivanhu tikureva kuti in all time way tsika nemagariro dzedu isusu pakurarama kwedu. Zvemanjuzu izvi hazvipo pakurarama kwevanhu vatema. Itoriwo mweya yetsvina ndo zvinonzi zvemadhimoni. Zvinonzwa nekuchiva kwevanhu zvechimanje manje zvavanhu vari kungochiva macults sort of pachivanhu chedu patsika dziri kwangu sina izvozvo. Asi njuzu dziriko muchivanhu. But manjuzu, the way, because pane musiyano, njuzu dziriko, Okay. manjuzu kauti ndo isiko. Kuchivanhu. Yes. Ndakuda kukorektai nekuziva kwangu kwandoita chivanhu. Hakuna njuzu, kune dziva. Right. Mukati kukorekta Tikachiuza uteme kuti njuzu ka inodiveta kune vanhu because mangoshandisa the same yekuti manjuzu. Rega nimboku ndichikumbokubatsira ina ndinoda kukorekta semataura mai da kukubatsirawo. Pane yatinoti terminology. Mavara mazwi anoreva zvakasiyana. Shona ibandiko rine zvinhu zvakawanda. Anditi. Kumazezuru ukati njuzu. Kumanyika ukati njuzu. Zvinointerpretwa zvakasiyana siyana. Apa ndandiri kutaura in relation to manjuzu. Anditi. Madziva. Anditi. Ndo tikutaura chinhu one but tikushandisa mawedzi akasiyana.
handiti mweya wedziva wewe wekuti munhu anotorwa achienda kudzoka akurapa ndo zviri muculture yedu zvinhu zvinohwitiniswa to death zvinotoitika munhu achitodzoka achirapa zvisiri harmful zvinotobatsira izvo ndizvo asi manjuzo aya isusu kukura kwedu kana mukubvunzurudza kana historically handizvizivi handambozvinzwa. Yes, I'm not in support of her. Vantu vakubudza pfungwa yekuti isusu tichikura anobatana nechechi kuti aite hapana here kuevolva vekuti imeme nhasi mapentecost pachakwavo chakakura chinzwi nemacatholic malutheran maanglican then from then watazonzi vana AFM vana Zioch they are coming up then from there vana UFIC nedzedu idzodzidzi nedzakadai hatigone kufunga here kuti pada zvaivhovha to this pada zvaivhovha izvozvo hazvigone kuitika mufundisi pakuti chivanhu it's an all time way of doing things itsika yagara inoitwa chinotochinja zvinhu zvakaita semitauro matauriro but itsika hadzichinji especially when maitiro anoita mudzimu kuuya kwemudzimu pamunhu kana munhu achinzi aakusvikirwa zvinhu izvozvo zvine maitirwo azvinoitwa nehama dzake mumusha make nedzinza rake kwete izvo akuitwa zvokuti vanhu vanongotorana anonzisahwira vachienda kuleki vanhu votenga mawaini nemaswitsi nemaraisi votoita ndodhe manjuzu yacho iyoyo because mudzimuka uri kuuya mumusha medu isusu handiti panofanira kunge paine hama machira anotengwa anofanira kunge achitiwa nehama doro rinobikwa rinofanira kuitwa nehama nekuti mudzimu uri kuuya mumusha hausi kuuya panangana ari ega uri kuuya mumusha kuti uzotibatsira nekupanga matare ndo chivanhu izvi zvekuzoti vanhu vanotengesana machira echi vachita pachavo chivanhu itsika nemagariro dzesociety nemavalues nezvinhu zvavakatambira pakugara kwavo ndo chinhu chivanhu pakuti handi muri kuona chechi kati ngezambisesiro kuti chechi ndise Christianity do you know kuti before Christianity matunhu edu mafamilies edu we were so unified muzezvo tatakabatana but when Christianity came yakauya nedisintegration of families. Yes, right now inini ndinopinda faith impact generation my sister anopinda UFIC mumwe anopinda yaanopinda automatically pato nedisintegration. very good mufundisi ndotsigira ipapo nini ndo patinozoya isusu mapana africanist takuti bhaibheri ndo ritori neproblemu nekuti rakasvika takabatana handiti alright inzwai mufundisi bhaibheri rasvika kuna vanhu vakazvigarira vari kuzvirimira tikuita hunting and gathering yedu mune zvakanaka kana tichida mvura toita mukwerera wedu but panguva yabhuku iri chete robva ratanga kuindamuretwa nangana uyo achiti no mweya waMwari uri kuti mate problem iri kuzoya pabhaibheri kuti tizoriti bhaibheri inyaya yekuti interpretation yenyu imimi tasaimona kuti chikristu chacho mawandira mapentecost acho kana kuti christianity yacho mapazi ainawo iyi chachinobuda mune iyi reformed chakati but kuchivanhu chedu isusu hakuna reformed African traditional chakadaro tinongori nechivanhu maroro handiti aya kunogona kusiyana netsika nenzvimbo handiti kuti zvinoitwa kumasvingo nemazezuru ndo musiyano uripo. Yes, I agree with you because it's me who brought this point. Because Christianity brought disintegration of families, societies, and communities. You are right. However, akauya neBhayibheri yes, is the man to blame. Ndabota ndikati vakatadza kupatsanura the gospel. alright ipapo ndapanza vakatadza kupatsanura. I agree with you. But not the word don't have problem. Very good. Maita nyaya yakanaka. Now takufamba zvakanaka mufundisi. Sei ndiri kuti Bible. Allow me kuti nditotaiwa Bible ndo ne problem. Alright. Uya akatoya naro because ndiri kuti ne problem because Bible raiseva ma interest. Eva kauya naro. Alright. Anditi rine zvinyorwa
zvekuti isusu hatichagona kuti aiwa haangavi mwari uyu anoti maslaves obey your masters handiti kunonzi kwakaitika mafashamu mwari uyu akanyorwa historically mwari akauraya 500,000 yevanhu atsamwa vanhu vakaurayiwa about 14,000 in Leviticus vangobvunza chete Moses kuti nai Moses 40 days munhu aenda what do you expect maadults ka they reason handiti vakazvifira izvozvo tinozoti this God is evil we akauya nevarungwa but wedu watanga tiinaye musikarano kwatiri isusu handiti. I want to ask you, before the Bible was introduced to Africa, yes, were there not wars in Africa? Wars are part of they were there. Don't say they were there. Don't say they are part. Kwakusina vanhu vaimukirana. Vanhu variko vaimukirana. Kwakusina vanhu vaifa. Variko hobo. Kuna vanhu vasingafi muhono. Vaifa. Musingati mimi mwari uyu wechivanhu chedu ichi. Thank you very much mufundisi. Hatigone kuti titi isusu shaka zvaakamukira vanhu kuvanhu vakatanga kuita mufekani vakauya vakafa hatigone kumuti no mwari akaipa nekuti iye wedu musikana haana kuzvitaura asi mubhaibheri mwari aitota miraika mufundisi nditaure mataura ndakanyarara ndati hatigone kuti titi zvaiitika kuno ndimwari because iye mwari haana kuzvitaura through masvikiro mudzimu asi wemubhaibheri anototaura kuti ini mwari ndatsamwa ndine godo I'm going to kill them. Munhu obva atonzi mwana wako iwewe imagine mwari achipa instruction kuti mwana wako akakunetsa iwewe enda naye kuva elders of the society mwana iye anofanira kutengwa nematombo ndimwari akutaura zvava zvanyorwa tobva tauya kunotota izvo hazviitika. You are right. Ndakuputsa point yekuti matauro ari kuita iwo kuti mwari webhaibheri nekuti zvakanyorwa. Yes. You understand? Ndosaka pane shoko randambotaura civilization kumashure uko pamashanya pan-Africanism. Yes. Ndambotaura civilization. Nyaya yekutaura yebhaibheri inyaya yezvinyorwa. Kuno kuAfrica hakuna zvainyorwa. Ndosaka ndachida kukubvunzai tazomhanyira kumberi kuti can you explain to me the difference between westernization and civilization so that you'll be able to come up with this idea of the Bible that you're talking about? All right. In simple, westernization in simple is just anything chiri kubva kuwest kuvarungu kuvachena veganda chena. That's westernization. Then civilization kuvandudzika whether kuvarungu kana kuti kuno kuvanhu vatema kuchinja mararamiro from one stage to another. So no how did Africa got its civilization? Africa civilized before the introduction of the Bible. We cannot, number one, we cannot measure civilization. We cannot measure, but we can to no, because it ndinoda kupindura communication is a two way. Ndikataura imtaurai civilization yakabvira kubva kuvapo kwevanhu. Daily people they get civilized every day, every minute because they are advancing. And takabva kustone age isusu vanhu vatema tikaenda muchakati stage tichiuya kusvika panhasi ndo civilization yes Africans. Saka ndingotaura kuvanhu vatema kwati aiwa kwete kuti yakatangira batai mawedzi context haina kutangira but takanga tiinayo. It's not kuti isi chakatangira no hakuna chinhu chakatanga because in comparison ka zvatinofungidzira kuti takatanga kuno pamwe zvaitoitwa kuchaina it's just that hazvina kunyorwa but what I'm saying ndiri kuti hapana chinhu chatinogona kuti mibvunzo yenyu kuti yakatangira papi hatigone kuti yakatangira papi because yaingofamba civilization vanachibva mustage from hunters and gatherers anditi vaifamba vari manomadic kusvika vazoti no taakugara taakurima ndo kuva civilized kwacho kusvika nhasi saka haigononzi yakatangira pakati mufundisi. But there should be a mark of civilization. Maybe mukatotibatsirawo. There should be a mark of civilization which marks the introduction of the Bible to Africa. Hainganzi civilization kayo kuya kwebhaibheri. What is it? That is distraction to us. That's civilization. Masitaura mukati bhaibheri rakabva ratipatsanura saka wait a minute. Patsanurwa kucivilizwa here. That is the mark of civilization here in Africa. The introduction of the Bible. Murungu achia the Bible. Kutouya kwakaitwa the Bible ikoko. Kuno ku Africa. Vanhu vachizoona murungu achimuti vasina mabvi. Achia akapfeka trouser.
vachimuona murungu I know I don't agree with that civilization. vachimuona aipaka yakapfeka trouser what was that? Because see, ini ndogona kuti we were already advanced. We were minors. Tanga tachitomaina goridhe taita vaitoya vachitrade vaitanga saka we were civilized. varume tata tisi padebate because nyaya inozoda kuti muzonyatsoita head on tinyatso anyway mufundisi mune mastatement amunotaura kuti national issues is it kuti munotaura to provoke or munototaura zvinhu zviri pakati pemwoyo zvechokwadi? Can you give me a very good example of one of the statements? Mastatement handigone kumapa but munoziva zvamu like munoziva munoyanzwa imi munoziva Okay. kuti zvakanakira isusu sevanhu kuti tibatane tingova kubato rakati tiri mubato iroro nekuti ndiro bato Yeah, this is a political narrative now. Now, I don't provoke people, but ndichitotaura nemwoyo wakaperera ndichitotaura zvinobva pakadzika pemwoyo. Like what our pan-Africanist just said, you discover kuti tikadzokera kuutungamiriri ndizvozvo who brought the constitution, tikangotangira ipapo, whose idea was it the constitution? Because right now we are talking of Cable 3. There's people are complaining, we are disintegrated, we are divided, there is anger, strife and wars, you understand? Because of the constitution. But whose idea was the constitution? Vanogona kuti tibatsira ipapo mufundisi. Apa tamiriro yemimi manje tamira ndimauya nayo. It is the white man's idea. As the Pan-Africanist was going to answer that for us. You understand? The constitution, it is the white man's idea from France, the Frenchman. You understand? So and today we are here. But tikadzokera ku Pan-Africanism yavari kutaura, you discover kuti Shaka kwakusina zvema constitution, vanonobhengula kwakusina zvema constitution, vana munhu mutapa kwakusina zvema constitution, and vanhu vaitorarama. Vanhu vaitorarama. Who brought the idea of democracy and dictatorship? Imimi baba wakwe okwiniwo vakati usati chaka. Is he a dictator? Let us be open. Dibaba. But seuta kwaita vachena vachi vakaunza vakasvobvisa ubaba ndazvinotoona even my rights. Mwana so kunza mwana ukambotaura mwana uchindokurova akandokumhan'ara kumapurisa baba makutosungwa. You know these things. So when I talk about kuti vanhu ngati let us support Cable 3 yakunzi constitutional amendment act number 3 and sutaura zvekuprovoka vanhu because I was once an opposition activist and I've realized a lot of things kuti one opposition kwacho kuchechi chinoti kune fake prophets and false prophets. Co-opposition, they are fake opposition leaders who does opposition politics for their bread and butter on the table. I have seen it. Until someone else Cable 3 says, but that's not Cable 3. That's not Cable 3. I'll ask you something. Could you paka gazette wa Cable 3? Ndizoso. Hakuna kaneza ma protest. No vakutukwa ma public hearing where I participated. Nobody. Akati ngati ma demonstration. Vai ngotaura but hakuna ngati ma demonstration. Ndo vatabva ipapo ndo vayanze yapinda parliament. Ve opposition vacho vakatonopinda parliament. Zvokuti dai vaida kuprotesta vakatotanga kutoprotesta nekusapinda parliament. You understand what I'm saying? Yeah, it makes sense. Vakatoti isusu chinhu chenyu ichi hatisitomboda nezvacho but vakaenda parliament. Vakadebate meaning that they were party of this thing. Ndobva vakundwa. Just like bhora kwakatamba Argentina nenhingirikiri, Argentina neSpain. Ndizvozvo. Argentina ikarohwa. Asi dai Argentina yakagara yatongoramba kuti isusu hatichada kuenda. Pakati pakabuda another outcome. You understand? Ndobva yapinda muparliament, ndobva parliament yawina. Ndobva yaenda kusenate, senate ndobva yawina. Ndobva yadzoswa futi kuparliament, parliament ndobva yawina. Ndozvanzi on 7 July, the president signed it into law. And now they vari kurarama nekuda kweopposition.
because vanenge mafunders ma-human rights defenders vanenge vachivapa mari zvatinoziva isusu kuti vaziva kutoti queen natima nanhingi nanhingi ndova kuti dai ivo ndo vanenge vaenda kumafunders onzi tokupai mari tikudefenda constitution tikudefenda. But you cannot protest right now a bill that has been signed into law. This is insurrection. Okay. This is insurrection. Vanhu vakadebata vanhu vakangoti isusu maseneta isusu hatisi kutombouya kuparliament kwenyu ikoko August House. We are not coming. Isusu we are not going to change our, but vakatoparticipate, meaning that they will part and parcel each on each. Okay. All right. So how do you handle criticism on social media? I've realized one thing. What made me strong as I am is Chikurubi. When I got arrested, ndinaironga ma-demonstrations at 2024. Okay. Esadagaya. I was the man behind. So when I got arrested, because of Chikurubi, ndakapwanyiwa nejere pachari. You understand? Now, ndapwanyiwa hakusisina chimwe chinhu chandinotya. Handichatya criticism. Handichatya kutukwa. Hakuna any negativity that can break me. Kudarika kwandakatobva nako. So when I see people talking, vachindituka kana vachitaura, I mean that's their right. That's their mind. Ndavatauri. But it cannot break me. Okay. Ndozvanoda tozobvunza kuti pamacomments auromboona pane mamwe rakamboita tombofunga kairi katatu kuti pandakaita decision I had to sit down. First, my decision akadai uite wega. You talk with your wife. Look here where we've come from and where we are going. And look here this and that and that. Because iye mudzimai waitozvoonawo panguva pekuti vamwe ndakasungwa naye hatiti munoenda kukoti paipai muchindo apply bail. When you apply bail unenge uine pfungwa dzekuti bail rangu richaita sei, ndichapiwa bail. Saka uzona vamwe vako vari kutofara pamunonzi bail denied paipai, wotozona vamwe vari kuita sei, vari kutofara kuti vanyimwa chi vanyimwa bail. That's when we began to dig kuti how this is happening. Ndotazoziva kuti anono ndodzo zviri kuitika. Isusu we are not getting anything. So what can we do? Why can't I join ZANU-PF? Why can I be part of the development that I want? Why can't I bring that change? I cannot bring the whole change in Zimbabwe, but change kunevari padhuze neni, I can bring that change. Ndakwanisa kuinitiate one or two things. I send it to the relevant authorities who approve at all. Then that's the development we are talking about. Okay. You understand? Rather than you discover kuti kune vanhu vanenge vachitaura zvavanenge vachitaura, ngatindo-protestai, the rest they are going to be arrested, and this time they will go to prison for a very long time. You understand? Paunosungwa T-man, I want to tell you, paunosungwa iwewe kunyatsokuudza chokwadi, I've been there. Ili ndakasara nemudzimai wangu, my wife was pregnant by that time. Ndakasara nemudzimai wangu and a few members of Zimbabwe Intercessors Movement vaiuya apo nepapo. The rest kana ri diaspora vakati munganda kutiza, ndakazopedza gore ndichienda kukoti ndiri one. So ukasungwa especially on this, it means unoenda kujeri ndori one, and unoenda uri one. When uri one anotambudzika mhuri yako, mudzimai wako if you are married, kana uine marecords ndikakuudza kuti ndakasungwa ndikabuda ndakazotanga kuclear ma-bills evana vechikoro this last month kubva 2024. Ma-projects awo andaita kudomboshava ese akanyura. You go down, and when you do opposition politics, be ready for this. Nobody wants to associate with you, not even business people, not even my podcasters. It's just a system. It's just a system. So there are a lot of things I don't ask you one as unogara uine fear. Yeah. Varupanzwa. Okay, ndapa kuina ndanyanya kubvunza ndi. Okay, some serious courageous, they know vamwe vanoti ya controversial. Emimi mamoti munozvisa pa picture. I'm just doing my job. Okay. When we do our job, you like me,
or I don't like you. Andibona. Anditi atikuita yeni pana. Kuna munhu anototi izvezvi ndoda kuenda pana Tima. Ndokwandinoda. Ndakabhoenda kwaZiku. Kana ndakabhoenda kwauyu. Kana amboenda anonzani kwa Chibanda or kwaNingi. Inini ndoda kuenda kwa Chibanda achada kuenda kwa Tima. But your Tima aurege kuita basa rako because that's your job. Yeah, true. Uyo Chibanda amire kuita basa rake because that's his job. So in my job now is to make Zimbabwe great. And how do I make Zimbabwe great? I'll make it under the ban of ZANU-PF. Whether ZANU-PF that's not my business. I'm here to do just my job. Whether I don't care. I'm here to just do my job. Anabodila now. Yeah, madila now. Like kudzokera pa naurwa yeCAB 3. All right. Yakuenda Oh, it's okay. Ine mabenefits ainayo here pa long run. Pane zviripo here pama-amendments acho akaiswa, pane zvichaitika here panhingirikini yacho yeCAB 3. CAB 3. What I can say in short ndezvekungoti CAB 3 is to the advantage yeZimbabwe. Pakuti tiri kukontinua neprogress nedevelopment. We have seen ED bapa akapinda. Isusu as Pan-Africanists, we are in solidarity ne-ideology yake ye-people first and it ne little to non-Western influence. Ipapo ndo patiri kumira nechibaba ED kuti isusu zvatiri kuramba, especially the youth and it kuramba Western influence on our affairs in Zimbabwe. Saka this CAB 3 bill rakapasiswa, number one rakatoseva vamwe vanhu isingaite for the likes of my learned colleague Mr. Maduku, my learned colleague Mr. Monzora, because my elections vaingodyiwa. Saka it saved them time and my finances and mari dzavaishandisa kukambena dzadza votoisa chi muhomwe votoisa pakanaka tofamba nechibaba kusvika 2030. Isusu tistakapusha isusu kuti isusu mudhara ndowatanga nyaya idzi dzanditi pedza nyaya dzako paanenge asvika ipapo ende iye hasiri yakambotaura asi isusu ndisi takatoti mudhara yawatitangira ika iri bo. Then also as a nation we have seen kuti infrastructure development ED is a game changer pakuti previous government yanga iripo yavamugabe vaingotukana nemawest Blair what keep your England, but in business Zimbabwe is open for business. ED ari kuita reintegration andinoona because we need them business wise and tichitora madecision edu isusu anosuta isusu as Africans as Zimbabweans and ED in the SADC region, he is driving a SADC towards a united, a more united SADC, which is good for us. Saka CAB 3 guy, ayo manake, izvona ruta mademo izvi. We have seen failures of leadership. Nana Vageza, may his soul rest in peace. Vageza, he tried it to oust a constitutionally elected president. That is already the starting point. Kuti vanhu havana brain. Munhu ari pamutemo muruda kushandiswa kukomita mhosva. The same with these guys, like what the Bishop Nyamakanga has said, kuti pakaitwa maconsultation ndo paifanira pakamuka chibhebenini dai vanga ine energy ndo paifanira kuzara mastreet voti hatisi kutozvida toda status quo, but they did not do so. Then mamasizi vanenge isusu vari kuwirirana nazvo tikaenda tikati aiwa uyu munhu ngaita sei ngaendere kumberi tikaenda kunovhota vanhu vakadecida kumaconstituencies avo maMPs akaenda nenyaya now it passed. Saka izvi zvinoda kuchiitwa vanhu izvi vada kutongoshandiswa nevanhu kune vanhu vanobenefita. And my advice to those who want to participate on the 31st demonstration, please endai mune zvakanaka, endai makasunuka, but musiri hama dzenyu mari dzekuzodya nemusiya mabhadhira futi maschool fees, musiya mabhadhira marent house because muchasungwa, because it's an illegal demonstration. MuZimbabwe vanhu havarambidzi kudemonstrate, but it has to be a lawful peaceful demonstration. This one is an illegal demonstration. Yoda kuitiswa pachinhu chiri lawful. You cannot go against chinja pamutemo kudhara.
izvozvo kuda kutoitiswa ikoko. So to me, okay, yes again. Okay, ndichiwedzera handionaona kana pamuchato zvezvi pamuchato unonzwa zvonzi marriage yose achitobvunza kuti musati pane here anopokana nevarume ava kana maisa maoko enyu pasi muramakaisa chi muramakaisa pasi kwete kuzoti munhu atochata akumba kwake makutanga kuchiya kuti mukadzi wangu ndo zvimwe chete zviri kuitwa munozoda kuzosimudza ruoko rwapfekedzwa ringi bebe, which is wrong. It's kukonzeresa mvunga mupopoto. Okay, munhu wamwari, can someone disagree with your politics then kuchechi mukurarama achitofila kufarirwa nemi nekunamatirwa nemi nekuudzwa shoko ramwari, munozvisanganisa here? Zvakanyanya. One, kuchechi, we don't preach politics kuchechi. Okay. We don't talk politics kuchechi. Okay. You understand? But however, kune a freedom of association. I'll give you a very good example. I've got my brother in South Africa. He's opposition. We talk tototaura totopedza. Recently angatina kuchina akati bishop inoda kuti ndikabva kuchina nda kusapota yangu fuel kuti munhu ratidze nzvimbo dzese dzamuri kuti mimi idi akaita chi development. We talk, we discuss. Azvirevi kuti tavavengi kuchechi hazvibvisi anointing. I want to make this very clear now. Kune vanhu vanofunga kuti ukaita ZANU-PF hausisiri munhu waMwari. No, I'm still a man of God. Just to add zvakare zvakutaura naBishop. Yes. Another issue why takasekenda seCable 3 atitori neopposition yacho. Ndochinje kutanga. Because we can say tine opposition kai vanhu vasina a representative for, like, for example, I've mentioned very to say to repeat him, my learned colleague vamadhuku party yavo yaya haina kana representative muparliament. Same with vamonzora. Saka saka chiri kunyanyawanisa chacho chii vasina vanhu vari kumirira ani hapana vanhu vari kumira. So we are trying to save them energy and time. Then we've got my brother anditi Mkoma Chamisa. He resigned akatoti ina handichazvikwanisi anditi zviri kutomunetsa, meaning to say ukaona waresigna kucontesta you are now in agreeing nezviripo. And touch my test to that and you've went over no winner. Sakandakupaka platform, which means you need delay. And to add on that, we are not attacking now. Yes, I want to tell them facts. Yes. And to add on that, we discover what right now is in UK doing consultations with people in diaspora. And I say, but how would you go to diaspora? Uchisiya vanhu vari kupinga, uchisiya vanhu vari kumuzokomba, uchisiya vanhu vari pambana pamagaba, kusiya so because I know guys I'm talking about a consultation name. So discover these people, they don't have people at heart, but vane moya iri pamatupu avo. They do what benefits them, not what benefits the citizens. I just want to add to your point. Yes. Okay. And another, I think lastly, personally, why I support Cape 3 na ED. Since ED apinda is excellence. He has created an opportunity for my youth, my black Zimbabweans, kuti vave ma millionaires, ma billionaires. And the so-called my local entrepreneurs, atiri kuona ari kuita success. Ari kuwana mikana yakamhenge isingaonekwe kumashure. They are also becoming philanthropic. And for example, if you look at Honorable Scott, he was just a nobody, but through the Second Republic, he is now somebody who is also uplifting lives. He has changed the football fraternity. Say weakness is just picking ordinary people. He's doing wonders. We've got a hospital. Unlike
varungu chete ndo vari kudai varungu chete. Saka isusu tikutopusha kuti ED aramba aripo because we know kuti tikatorongeka chete isusu our time will come. I can also be counted as the next millionaire because that's what ED is pushing for. Kuti isusu create mabasa. Because imwe nyaya inotaurwa nevanhu isinganzwisiswe nevechidiki ndeyekuti tikuda mabasa. Mabasa akunetsa globally. Technology chaiyo iri kuuraya mabasa. Mishini chaiyo iri kuuya. Ukada kutarisa paPrazi ene pane combine harvest. Vanhu hobho vese vaisakura vaya vakatomira mabasa. Those are the same people vanongoti tipei mabasa. But ED now is saying no, imimi create mabasa, imite my employers. Kuti timirire vachena. Ndo panopinda isusu hapana Africanist. Kuti aiwa hapana chinoitwa nemurungu chatisingagoni isusu. Zviri antiferenzara katiri masanction tichita zvinhu zvedu isusu muno. Saka ED is the game changer. Ndiye munhu arikudrive woma interest edu isusu. Anogona kuti nekufamba kwengoko tinonzwa kuti muZimbabwe mune mamillionaires kana 100. It's very possible with ED. It's just a matter of time. Ndo saka tiri kuti pamberi neCAB 3. It's to 2037. Imutaura zva 2030. Patori padhuze. Okay, munhu wamwari. I understand kuti many young people mu Zimbabwe munomo they've lost trust in politics and also churches. I mean, how best can we restore that trust kwavari from politics to church again? How best can we restore trust? Kuti vachitanga vadzokere mukutrusta politics, vadzokere futi mukutrusta machechi edu aya. Chekutanga ndechekuti machechi leaders vanofanira kuva honest and faithful in their dealings with men, dealings with the citizens. Kuma politicians, anofanira kuva faithful and honest when they are dealing with the citizens, regardless kuti uri which banner, whether you are a ZANU-PF politician, you are a CC politician, you are an MDC politician, because by the end of the day we are serving the citizens. We are serving mandate yamfundisi ne-mandate ya politician zvakafanana, serving the people. So when you are serving, dealing with the people, we need to be honest, we need to be faithful. True. It can go honest and faithful. I tell you, vanhu ivava they'll begin to trust us again. Okay. Muna kueda edeze. Ini ndinoda kutotaurawo nemuonero wangu inini as a pan-Africanist. Kuti chiri kuita kuti vanhu valuze vechidiki valuze interest munhau dzechechi kunyanya. Totanga nechechi toziva politics. Chechi inyaya yekuti the so called men of God vazhinji vacho, if not 99%, matsotsi. They are making a living out of the poor. Saka vanhu vari kuvandudzikawo, vari kuva civilized. They begin to question, is this worth it zvandiri kuenda? For example, isusu sema vanhu panoitwa munamato zvichinzi tengai zvakati mutenge dzimba. But my men of God, I would like Bishop. My men of God. Let me give a simple example. I think vakadai soga zvinotibatsira. Ava vanodzoka kuchechi. Paya panombonzwa kuti patengeswa zvidhina kuti vanhu vatenge dzimba. Vakapota vachiti after kana 3-4 months vozodzoka kuti right pane vanhu vakatenga rori rezvidhina tanangana vane dzimba zvinobuda izvozvo zvinobuda, but vanhu vari kungotenga zvidhina but vanhu vari kutoramba vari zvavari vari kutoromboka wese. Saka faith yavo inodzikira. Then kupolitics it's because of the opposition narrative ndo inoshanda ichithreatena vanhu, inongofungidzira kuti ZANU-PF, the ruling party, is there for the waste of the people, which is not. But iyoka muri muno maharare sitogara muno maharare mune opposition council makanselas eda, but mvura yatiri kumwa haiti hapana munhu anomwa mvura yepatepi, and there are balls here people are resorting to, but tine maopposition vapedza kudaro tine marodhi asingaiti vanopiwa mari nechi mezinara, but marodzi haasi kugadzirwa. Vapedza kudaro bva vataura kuti ZANU-PF government yenyu ndoisiri kuita sei, ndoisiri right, but koimimi penyu pacho as councillors muri kuitawo papi? Because tiri kukuvhotera. Saka vanhu vanopedzisira vachidiki vanopedzisira vasisina interest in politics because vanoona kuti vari kushandiswa the very
people vari padhuze nawo like macouncelors and the MPs ndo zvinoita kuti that narrative iyo inoita kuti vasvike pakuvenga even the president, which is very wrong because vanenge vachingonzi maproblems ese avari kusangana nawo, mari ikabiwa chigayo chikasatinhirawo, bhoho rikafanira kungonzi ndi which is very wrong. Okay. Alright. Saka mamuda kutsinira pavatsinira futi nepacho pekuti kupolitics kuti vaite futi trust. Ndinoda kutsinira pekuti pautara panyaya yemafundisi kuti that's very true. Kuti kune munhu anongofuma achingoti ndakadaro. Zvataita zvimvura kuJordani. Andiona kuti munhu ongouya akutopa vanhu mvura akutonamatira kuti handi kumakomo. I was telling somebody ndikati ezvanzi handi kugomo remunana, gomo remutemwa, igomo rechi. But if you want to look at a very good example, vagere mujinga remutemwa rene. Vazhinji vacho pamwe vari they are struggling in their lives. And you are kumaketa gomo uchiti igomo remunana. Saka tiri kuti isusu zvataura nemunhu wamwari zvima anointed items. Zvekuti munhu akatengesa anointed water, anointed mabracelets, anointed mari ichienda kumba kwamufundisi. Mwana achisara kwaari it's a minus. Andikuona and haugoni kuzoteera kuti mufundisi zviya zvakaramba ndidzorere mari yangu. Saka munhu azoona because maproblems anoramba aripo. Achipuwa ma-excuses kunzi hausi kutenda. Mufundisi muri ipapo imi muchechi kwenye hamuna ma-ending. Saka are you saying it's just faith. So are you saying no mina ndinzomufundisi, are you saying it's bad or it's not bad kuita ma-ending chichi? That's merchandising gospel. Okay, because in someone that's business. Someone akati zvoni pataibvunza nyaya iyoyo this platform akataura futi same thing akati munhu akapuwa chipo chake naMwari. Bo ndaimubvunza mubvunzo wekuti why is it vanhu vanobatsira vanhu especially kuchivanhu nekumasowe nekuchii zvinhu zvava zvinyatsofambi, then akataura kuti vanhu vakapusa because munhu wese akapuwa chipo naMwari. Mwakapuwa chipo chebhora, chipo chekunamatira hanzi chitori chipo, saka chinofanira chokuwanisa rarama. Mune mufundise ndizoziva musatore nyisitara kupindura ipo pano. Yampindure izvi. Okay, the Bible says freely you have received from God and freely you should give. Zvoreva kuti kana zviri zvipo zvatakapiwa naMwari ndizvozvo. Kune atoti magifts atoti matalents. Kutamba bhora is a talent. Right. Ndo zvinoita kuti tirarame. Zvekuti maskills iwaya matalents ndizvozvo. But zvipo zvakafanana nezvekuporesa, zvipo ndokunamatira zvako zvoita ndizvozvo. Hazvibhadhariswe. Isusu takazvibhadhara kunani kuti tive nazvo. Hatina kwatakandobhadhara kuti Mwari atipe, wakatipa pachena. Zvoreva kuti isusu ndikauya kwauri ndofanira kungokupawo pachena zvava kwauri iwewe queen. Zvabishop nyamakanga vandinamatira zvamusvikira sei? Kusatenda roy. You understand? We don't. Wese anotobhadharisa, mufundisi wese anobhadharisa chibvoziva kuti it is a synagogue of Satan. Saka ma-one-on-one that's merchandising. Ndepapi Kristu paakaita ma-one-on-one nemukadzi aibuda ropa, mukadzi waibuda ropa akabhadhara. But miya ndepapa akazonzi akuona iye zvekare timani ndeupi womufundisi muno amboti for the 10 years amutsa munhu akafa? Ndeupi ambosvinudza mapofu? Uye sei tichimirira kuti vanhu vauye kuchechi tiite minana? Tongodi kungoti tiri kufamba pana first pipe ungonamatira munhu Mwari otoita zvinhu. But vanhu vanotanga vamirira kuti vanhu vauye kuchechi toziva kuti this is an orchestrated business ramufundisi neprotocol yake. Saka vatinoona vachibatsirwa wewe kumachechi wewe. Amaregeza ndikuudzei. Tibatsire. Ndakambotara pamapodcast ipapo. Ndakambere ndiriko. Mbazvisa. Ndakambere ndiriko. Ndichiita chigame ichi. Zvekutoti majama itotaura kuti dedi ndoda hairstyle yakati. Inozototi madam zvakada hairstyle notenga cooking oil. Ukanduta. Ngoba gremonzo. Tongona madam ribabo shada bara. You understand? Takutengesa.
This is business. Azvitaura zvekuti ndakanzwa ndozvinhu zvandakaita. Mwana ndizobvunza nguva yedu yakuita Timani naBishop vatitorera nguva yakareba sitereke ndofamba kuanswer 2 questions pazvinhu zvese. Saka ndoda kuti mumbotsinhirawo zvekutaura. Inini chekutanga ndichati zvataurwa naTimani kuti hanzi pane munhu akati veMasowe vakapusa. Munhu iye ndiye anonyepa manje, hana chokwadi. Number 1, Joan achitanga chechi yeMasowe ndiye akaprofita zvinhu zviri kutoitika nanhasi. Wedu weganda dema achitaura tichimuona aine mweya achibvunzwa zvekuti isusu maPan-Africanists tinototi he is a better preacher kuvanhu kuganda redu isusu, nekuti Joan akauya akataura zvinhu zviri kuitika nhasi uno. Ndazoona mwana wemutema, ndazoona ndudzi yemutema yagara zvakanaka. Joan akatanga 1932 nguva yehondo zvichinetsa kuparidza, asi aingoramba achingoti ndazoona mwana wemutema agara zvakanaka, ndazoona mwana wemutema azofamba nemotikari dzakanaka. Nhasi kuMasowe kwacho kuri kunzi ikoko vanhu vakapusa. Ndo kuna madzibaba Wikineo Chivhayo vari kupa vanhu motikari, ndo kuna madzibaba Katsiru vari kunamatira vanhu pachena, tichiona pasango pasina kubhadharisa. Madzibaba Katsiru havaiti zvavanhu 1 pakoko vana madzibaba Israel ndeve ganda redu iri, havana kwavanoenda kunze kwenyika kwavanouya vachiti ndazoya nechakati. Handiti havana kuNigeria kwanera. Munhu akakura vanhu vachiona, vanhu vakabvunza mubvunzo achipindura aripo. Saka kuMasowe no, that's a lie, that's a true lie. kuMasowe small beneficial miraenda kupendera. kuMasowe kuri kutobatsirwa vanhu. Then pamaPentecost pavataura vachiti hakuna munhu anoda, inini I beg to differ hangu as a Pan-Africanist. Mamatize mchana andina kuti Masowe mananga nechinhu 1 ndachitaura yekuti pakataura yekunzwa nechivanhu vanobatsira kuchivanhu ndobva ndazopedzera newekuti neve kuMasowe. Saka manofanira mapindura pese ipapo vanobatsira kuchivanhu ndopa paine nyaya yake ipapo. Main point yekuti havana mari. Simple kuchivanhu. One thing that is simple, ngozi haipedzwe kuchechi, ngozi haipedzwe kuMasowe, haipedzwe kana kuPentecost. Inongonzi endai munoripa. The process yekuiripa chitori chivanhu. Saka inogona kunge wakasungirwa kurarama chaiko chaiko nengozi. Saka mukabhadhara zvinhu through the customary way unotosunungurwa zvinhu zvako. Saka kubatsirwa futi ikoko. I think ndapatsanura kuchivanhu side. Then pamaPentecost inini hangu as a Pan-Africanist maonera ndiri kuita kuti Bishop wati mazhinji mastaged kana ndisina kunyatso mastaged. I beg to differ because pane vamwe vanhu vatiri kuona isusu vedu veganda redu vane mamwe maitiro ekuti beyond reasonable doubt we cannot say this man haana kutumwa. For example, inini personally andienda hangu chechi kwa Prophet Hubert Angel, but Hubert Angel zvaanotaura it's accurate. Akataura World Cup akapa results. Hatisi kuti ndezvaMwari kana kuti hazvisi, but kuti he foretold. Handiti kwatiri isusu iri svikiro chipo ichocho hatigone kuti it was staged, because Hubert Angel haana bhora anotambirwa kumba kwake ka final akaiona iyi. No, he said plainly kuti ndaona, I saw the game in spirit. Saka that can hatigone kuzoti vanhu vese avakawa they are staging as such, because kutona vanhu vari genuine vari kutouya cause who are driving the cause. And one thing that personally I like about Hubert Angel, the way he markets our country, that is extremely good. So ndabutsa pfungwa yekuti ngatiti isusu to a lesser and to a greater extent. Yes. You understand? Okay, yeah. kuMasowe sekutaura pamaita hazvirevo futi zvekare kuti hakuna vanhu vari kunyepedzera. Yes, that's true. So is society. Yes. Zvimastaged miracles hazvireve futi kuti imomo medu hakuna vanhu vari genuine. Vanhu vari genuine vasingatoti mastage miracles, they are there, who are preaching Christ resurrected, dead and resurrected, they are there. Wait a minute. Mambota hakuna munhu akamutsa munhu. Now you are saying there are people who are resurrecting dead. Clarify.
It's on record. But who are preaching Christ resurrected, Christ wakamuka. Ndanzwa pamati dead. All right. Who are preaching Christ dead and resurrected. Varuparidza Kristu akafa akamuka. Okay. Vanhu vakadaro they are there. Vanhu vanoita mastage miracles they are there. Zvimwe chete nekumasowe, zvimwe chete nekuchivanhu variko vanoita chivanhu but vachitoita chekutobhadharisa variko. Faith is always there, but zvinozosiyana nedegree nelevel neextent to a greater extent or to a lesser extent. But all right, I think power clear. Queen yako muri. Queen chingoti ganzi na director tavaroita nguvanza varume varofana futi kuzodzoka because nyaya dzavo dzati wandei dzatina dzatisina kutovabvunza futi. All right. As far as culture is concerned, nezvamunobelieve in, let's say muri pan-Africanist, I think muri part of Ana Joshua. Maponga. Oh, the great Maponga. Yes. Tinoona vachitomove around vachidzidzisa vanhu about the African culture. Right. This is just a fun question. Yes. If Mbuya Nehanda was to just walk through Meababa, what question would you ask her? Oh, that's a very beautiful question. Mbuya Nehanda wakanzwa mukondoti mbuya pamaiti paya mapfupa enyu achamuka. Zvechokwadi mapfupa enyu akamuka takasunungurwa, asi hatina kusunungurwa pakufunga, tichiri muutapwa nezvitendero zvakazouya nevachena. Okay. We are free, but we are... Oh, that's your coming from your perspective. Yes. Right. Then do you think Zimbabweans are becoming more open to our cultural side of things? On that one, I can't say much because it's from our perspective, the Christianity or the church Pentecostal side actually, they are actually demonizing the culture. Saka kuti vanhu vazvitambira, it's like we are in a contest. Culture nemamwe ma-churches, not vese who embrace culture. Because pane ma-churches anotoramba kuti kunoona guva rababa wako chaivo, inini mwana wangu inini, I've got a daughter, ndoenda naye pagoti, no, ndo pakazorora baba vabereka ini mwana wangu. It is in the same bracket, it's demonic because kunokotwa mavhesi atamboramba aya isusu mapen Africa kuti you have no relationship nevakafa amuite tunoita kunge zvinotorwa zvichinzi tinonamata, yeti tikungoita se tikungoendawo kungonoona nevana. Saka there is a fight, the church is fighting because the church, it's now a business. Varida vanhu havararami kana vasina, sezvataurwa nabishop kunzi havagoni kungoenda mustreet ongotanga kuparidza. No, varitovaka mabuildings anodhura, anditi vachiarejista mazita avo futi, kana vakufa futi vosiyira futi mhuri dzavo. Mumwe munhu akatanga naye chechi haasi kuita. Saka chechi iri kurwisa vanhu kubva kuchivanhu chavo, kutsika ine zvainoselekta nezvainosiya kuti vanhu vawandirwa. That's my perspective. Timan, on a quick fire for Bishop? Yeah, and a quick fire for Bishop. Munongo select one Bishop. Quick fire. Munongo explain. Don't go by two more. Mo select one. Faith or religion? Faith. Prayer or fasting? Both. Pada one Bishop. Do pata sokure mira. Pada one. Okay, Prayer. Bible or history? Bible or history? Both. Mambore one interview easy. Tamboti mbodzorera ma points. Because I love my history. And I love the word of God. And history is part of me. And the Bible is my faith. So I cannot separate it. Powder one chakangukwira ka percentage mchana. Okay, that's not the Bible. Yeah. Okay, grace or discipline? Discipline. Okay, truth or popularity? Truth. Silence or speaking out? Speaking out. Tradition or modernity? Tradition. Leadership or influence? Leadership. Church building or building people? Building people.
Zimbabwe today or Zimbabwe tomorrow? Both. Pada one munonga. I love Zimbabwe today. Zimbabwe today. Okay. Abanda angoda yes or no? Yeah, yes or no. Can a Christian attend the traditional ceremony? Yes. Can a pastor support a political party? Yes. Should churches publicly endorse politicians? Yes. Can politicians genuinely save God? Yes. Can a church become too rich? No. But I goes over. Yeah, Omune church. Okay, so should prophets be questioned? Prophets. Prophets. Yeah. Yes. They should be questioned. ndopavachizombotaura kutyiswa ndi kuti ukabvunza. Okay. Can traditional healers and church leaders work together? They should work together. Okay, should tithing be compulsory? So, Should tithing be compulsory? Cheguru. Yeah. No, it must be compulsory. Okay. Can someone go to heaven without attending church? Yes. Unenge uchimona mari uri kumba. Kumbabve pamushinjiko yakapinda cheguru. Should pastors discuss politics from the pulpit? No. No. Okay, ndodzoka kune yenye kupedzira ikawambopuwa yawo quick fire. Right. Ndichatanga nekuti what is the most question you receive most often online? Ndogara chibvunzo kwanzi, are you fighting God? Nematauriro andinoita nzo wakavengerei Mwari iwe? Saka mimi, are you fighting God? No, inini I am against the system, Okay. the Christianity system. Yes, Western influences. Okay. All right. What's the harshest criticism you've ever received? I would say it can be harsh on another perspective, but Kwandiri is actually the meanest, because you are going to hell, because I don't believe that. What's the funniest misconception about you? Aruda kuendesa vanhu kugehena. Yes, ndio zvavanotaura. Would you ever debate a well-known pastor? Yes, and fortunately I've just met one, though it was not a debate. Yes. Okay. Would you accept an invitation from churches to speak? Yeah, I do accept, but avachanditenderi manje vanoti ndokanganisa vanhu pakutenda kwavo. Are you writing a book? Yes, I'm in the of writing a book and changing minds. What message would you give to someone who feels caught in between Christianity and African tradition? Be a truth seeker. Don't be afraid to ask my inner questions. Munhu nyatsobvunza nekuti I believe our creator musika vanhu anotodawo kuti munhu anzwisise kuti ofamba sei kusvika pakuguma kwake pakurarama panapa. Hafana kungonzi foseredzwa kunzi ita zvakati zvakanyorwa zvichinzi tichithreaten kunzi muchaenda kugehena mukasadai. You need to question. All right, this one is going to be a quick one. We move, you choose one. Okay. Tradition or history? Traditional, definitely. Faith or evidence? Evidence. Bible or oral history? Oral history. Church or shrine? Shrine. Knowledge or belief? Knowledge. Science or spirituality? Science. Debate or Sorry, spirituality on that All one. right, spirituality. Debate or dialogue? Dialogue. Okay. Ancestors or saints? Definitely ancestors. All right. Silence or questions? Questions. Unity or division? Unity. Yeah. Mount Zion. Apera ma sentences zangu ma. Okay. Mwana wa Mwari. Apa munongo just finish the sentence. Ndikangutaurira mawedzi angu munongo finish your sentence yangu. God is Spirit. God is spirit. Zimbabwe needs Zimbabwe needs More. Needs more. needs mimi amenoti iruda Mwari here iruda chi Inoda chi. all right. Peace. peace. Okay. The biggest problem in today's church is Dishonest.
Okay, the biggest misunderstanding about me, about you is, Who am I? okay. If it wasn't a bishop, I would probably be, if I wasn't a bishop, A politician. politician, okay. The next generation of Zimbabwe must never forget. The next generation. Chavasingafaniri kukanganwa. The whole liberation struggle. Okay. Yeah. Then ndine the big pod what's it ndienda todhila name ndapedza name. If we could have dinner with one person alive or dead, who would it be? My mom. Okay. If you could remove one problem from Zimbabwe overnight, what would it be? One problem, Zimbabwe. Hey, cancer. Cancer. Yeah. If you have 5 uninterrupted minutes with every Zimbabwean, what message would you leave with them? Support constitutional amendment act number 3. Mune mangu wapedza in 3 seconds. Apa tita kupai 5 minutes kadzako. Support. Okay. Queen amene munogona kupfuura. Right. Finish the sentence. Okay. Right. Biggest lie people believe is The biggest lie people believe is Bible, Zimbabwe needs more. philosophers and ideologies Christianity taught me. that we are living in blinkers, African culture taught me. that history determines the future. If everyone understood something about me, what would it be? It will be that I'm not fighting God. Before I die, I want to finish writing my book. my greatest fear is My greatest fear is the misconception of heaven and hell. my greatest hope for Africa is United Africa. okay. If every Zimbabwean could hear one message from you, exactly 1 minute, what would it be? I would say to the Zimbabweans out there, first of all, I would say let's continue being a peace-loving nation, adhering to our customs and traditions, showing unity, love as Zimbabweans. That's what I can say. Okay, muna mwari munongosiyira vanhu mashoko akuti avazofa kukangamwe zvachose. Alright, chekutanga ndechekuti we are heading towards 31st July. My words of advice and encouragement. Musafurirwe. Kunzi, let us stay away, let us demonstrate, let us protest. Ukafurirwa, sekwende inosarira newe. Let us stay away kune zvinhu zvinoita kuti nyika isave nepeace, nyika isave nerugare. Let us come together, build our nation, development pamberi, kubatana pamberi. That's my words, especially takata Sunday 31st July. Safuririke. Because ukafuririka zvamazviro kwazvo, vanhu vachasungwa, ende uchasungwa. That's my word. Mashoko makukutu Bishop, and your last remarks, Manoevu? My last words will be to the entire Zimbabwe. Let us be Africans. Let's keep our identity. Ngatisachinjiswe, ngative ma-Africans, vanhu vatema, ngatidananei with little to none Western influence. Nekuti ndo inozoti divide mangwana. Let's love one another. It has been with us as Africans. Even Bible risati ratomboya zvitendero zvisati zvauya. We have been taught to love one another. Nema ancestors edu, nema dzitateguru edu. Let's embrace that. That's all I can say. All right, Bishop. Maita basi. Okay. Zvakunzungu nekunyimo. I hope people receive this message well. Zimbabwe, it's not it's all about politics, but it's an insight, not how. We thank you for the wisdom. Thank you for passing through the wisdom and the knowledge. From us, the Big Pot team and the crew behind the scenes, we're signing out.